Ini ndini mbazi makuvi runyararo West Bigereke Masvingo West Province Bishop Mutenge ndoda kukuburira kutumwa kwamuranda waMwari Paulo Mashu Africa kutumwa kwakaita kuzorodza vanotenda ini ndaibereka vana vorudzi rumwe chete nomukadzi wangu ndaibereka vakomana voga ndakaita vakomana vana mukadzi wangu akateurirwa muzita raJesu wakatwa kuzorodza vanotenda nemuranda waMwari Paulo Mashu Africa tava nevana vasikana vairi kubva muzvikuru ndinodazve kukukurira kutumwa kwomuranda waMwari Paulo Mashu Africa paakaitwa kuzorodza vanotenda ini muna wangu waidyiwa nemhuka waidyiwa nemhuka dzaiva dzichidya mbeu dzatakarima ndakatora picha yemuranda waMwari Paulo Mashu Africa ndikaisa panzvimbo yadzaipinda nayo dzichipinda mumunda ndakarayira nekuti taitovata mumunda dzichidya tirimo ndakazotora picha ndikasiya ndarayira ndikati iwo muranda waMwari Paulo Mashu Africa wakatumwa kuzorodza vanotenda chengeta munda wangu mhuka yauya muno munda mangu uraya ndasiya ndarayira kudaro takamuka mangwana tichiinda kumunda kuti tinoona kuti hakuna kudyiwa here ndakasvika mhuka mbiri dzakafa.